mangwanani mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatikuita chirongwa chedu chenhau mangwanani akadai. Kutapa media INC inokupakurai nhau dzisina kutya uye zvakare dzisina kupezerana. Kusangana kwatirikuita muzuva ranhasi tine nyaya yaMambo Duterere avo vachaburitsa damba refu idzva muzuva ranhasi. Mambo Duterere vanozivikanwa nekuimba gospel vakatura ivo mashoko awa paplatform yavo yesocial media Facebook, vachitaurira vanhu kuti nemusi weMonday na10 am pachange paine damba refu idzva, zvichirevera kuti muzuva ranhasi na10 am uno pamaminitsi asara tichange tichiteerera damba refu idzva raMambo Duterere. So Mambo Duterere vakatanga kuita mukurumbira mugore ra2020 apo vakaimba nziyo inobata mwoyo yevanhu inonzi mweya ndisesekedze. Mweya ndisesekedze yakarira nyika yose, uyezve mweya ndisesekedze yakaita kuti Mambo Duterere avo vaigara kuBotswana vafunge zvekudzoka kugara muZimbabwe umo mavakange vaita mukurumbira. Mambo Duterere vakazoimba zvakare nevamwe vaimbi vakasiyana siyana zvichisanganisira Zolasco Vatsei wepaBotswana, zvichirevera izvo kuti Mambo Duterere vaita mukurumbira munzvimbo dzakasiyana siyana. Dzimwe nziyo dzakaimbwa naMambo Duterere inosanganisira Dhatani Nakora, iyo yavakaimba nebacking vocalist yavo vanhu mushure mekunge vanhu vabva mukukumbira. Zvakare Mambo Duterere album idzva ravari kuburitsa iri rinonzi Kudenga kuna Manuere. Tinoona mamwe maalbum avo anonzi Dare Guru. Gore negore Mambo Duterere vanotrenda pasocial media, zvakare vanorira munzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vevanotsigira Mambo Duterere vavimbisa kuti damba refu idzva iri richange riine dapura unanzvo, zvakare richange iri nhapitapi, igapure nyama, dira watira. Tinoona isusu kuti Mambo Duterere paalbum iri vanoratidza ivo kuti pane nziyo dzinokwana idzo kuita 4. Panziyo 4 idzi pane inonzi Sunungura neZodzo, zvakare ponzi Kudenga kuna Manuere, then pane imwe inonzi Ndiye Manuere, iyo iri kuficha mukomana achangosumukira anonzi iye Frets Donzvo. So ivo Mambo Duterere vane vimbiso yekuti zvavakabika mugore rinori zvichange zvichipedza gore. Tioneka kuti album raMambo Duterere richatrenda kusvika papi, sezvo tinoona kuti gore rino vaimbi vakanyanyisa kuwanda, vaburitsa madamba refu idzva akawanda, and mamwe acho ari substandard, including damba refu idzva ramukoma Alec Macheso, zvakare Winky D. All these albums akaburitswa asati anyanyorira. Zvakare tinoona kuti Freeman akabva mukuburitsa rimwe damba refu idzva. So zvichakadaro tinoti isusu kutapa media ANC iripo pakurirai nhau dziri kungobva mukuitika. Toti manya kuYouTube channel yaMambo Duterere uko munonoteerera mhanzi dzinonakidza. Muzuva ranhasi toti muva nezuva rakanaka, mosara muchitandara zvakanaka muine wenyu mushamarari wekutapa media ANC. Tinoti swerai mudzodzo. Kune avo vasati vabaya subscription button, vasati valaika pamwe chete nekusubscribe, tinoti teererai muchisubscribe, zvakare moshare mupakurira vamwe vanoda.